inzira ineminzwa inobaya pfugamaona inorema inzira ineminzwa inobaya pfugamaona Shinga inzira ineminzwa inobaya pfugamaona mate pfugamaona unamate pfugamaona unamate pfugamaona unamate shinga inzira ineminzwa inobaya pfugamaona inoda Jesu inzira ineminzwa inobaya pfugamaona pfugamaona mate pfugamaona unamate Jesu inzira ineminzwa inobaya pfugamaona unorikwira seirogomo rineminzwa inobaya pfugamaona rinoda Jesu rogomo rineminzwa makadiwa navamwari, toda kutenda Jehovha nenyasha dzake nomukana waatipa katisanganisa zvakare mukudzidza shoko rake. Ngatinamatei panguva dzino tisati tapinda muchidzidzo chedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga, musiki wedenga nepanyika, muridzi wezvose, toda kutendai panguva dzino zviri kudenga nezviri panyika zvinorarama nokuda kwenyu. Vainesu panguva dzino potodzidza shoko renyu, Mweya Mutsvene ngauve nesu, mutibatsire, mutitungamirire, mutidzidzise kurarama nenzira yamunoda. Mbiri norukudzo zvirambe zviri kwamuri. Tanamata nokutenda tichipota nezita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Toda kutenda Jehovha panguva dzino nenyasha dzake dzatiitira akatipa mukana wokudzidza shoko rinopa upenyu. Kana paine chinhu chakakosha chatingazviitira muupenyu, kudzidza shoko raMwari with a prayerful mind. Shoko rokuti tikadzidza rinochinja upenyu, rinoshandura mafungiro, rinochinja kunyangwe mafambiro. Shoko rine simba, anditi shoko rakatikoshera vafambi vari parwendo rwokuenda kumusha. Panguva dzino toda kudzidza chidzidzo chatoda kudzidza chakakosha, chinomusoro wenyaya unoti upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Mukadzidza chinhu chiri kugadzirwa nevanhu kuburikidza nevhangeri, kugadzira vanhu vanokwanisa kunorarama
environment yekudenga. Ndoda kudzokorora apa. Chinhu chiri kugadzigwa nevhangeri kugadzira vanhu vanokwanisa kunorarama environment yekudenga, vanokwanisa kurarama upenyu hwokudenga. Havanohurarami vavako, vanotanga kurarama upenyu hwokudenga vari panyika. Saka basa revhangeri kugadzira vanhu vachararama a heavenly life in this world iri corrupted nechitema. Vanhu vachararama in the atmosphere of heaven, munyika yasviba nechivi, munyika yaora nechitema. But vanhu vakadaro vachamira pazviga nezvitsidzo zvaMwari. So mukadzidza bhaibheri, Mwari vachironga nyaya dzekugadzira munhu kuti ave zvavanoda kuti akwanise kurarama nengirozi kudenga, akwanise kudyidzana naMwari, akwanise kudyidzana nezvose zviri zvitsvene. Munoziva here vana vaMwari kuti kune vanhu vanonamata Mwari vakawanda, but vazhinji ndevechitendero havaziva Kristu. Kune vanhu vazhinji vari muchechi, vari mumachechi akatenderera akawanda chose. Vazhinji, they are not connected to Christ. They live a Christless life. They live a spiritless life. Hupenyu hwechikristu vana vaMwari, kurarama a spiritual life, kurarama upenyu hunotungamirirwa nomweya, kurarama upenyu hunotungamirirwa naKristu Jesu. Ukaona vhangeri rikatadza kuvumba munhu wakadaro, rikatadza kusvitsa munhu pakadaro, vhangeri rakoniwa mission yevhangeri kugadzira vanhu vafanana naJesu, kugadzira vanhu vorarama a spiritual life. Ndo mission yevhangeri, kudzikinura vanhu kubva mumatope echitema, kudzikinura vanhu kubva musimba romuvengi. So vazhinji vedu nhasi uno vari muchitendero kana mumakereke for foolish reasons. Vazhinji varimo kuti vawane hama, vawane shamwari, vawane vanhu vanovigwa navo. Aiwa, nyaya yekunamata inyaya yekuva noukama naMwari. Saka a lot of people, we worship God out of necessity. Zvokuti kana uchida kuona nhasi uno Mwari vakati nyaya dzekuenda kudenga hakuchina, kudenga hakuchaindwi, kana kuti vose vaita zvitema gehena hakuchina. Hakuna waunoona kuchechi. Vazhinji vanouya kuchechi nokutya gehena. The fear of hell, you've got no power to soften the heart of a sinner. Vazhinji vanouya kuchechi nokuti vanoda kuenda kudenga. Kana uine pfungwa dzakadaro zvavati kudenga windi. Nemhaka yei, kana wavakosvi zvokunamata zvapera, webva denga ririko kana hakuna, gehena ririko kana hakuna, vana vaMwari vanofana kunamata Mwari. Why? Because God is worthy to be worshipped. Hallelujah. We are here because of him. Wakatisika nomufananidzo wake. Tiri vaMwari by creation and tiri vaMwari by redemption. We're going to say amen. So mukadzidza ndoda kupai a very typical example yemurume waive mubhaibheri wainzi Nikodima. Ndi John chapter 3. Murume uyu, he was a high person. He was not an ordinary person. Waiva mukuru wamaJudha. Ari mukuru wamaJudha, he was a rabbi. Ndo vanhu vaiziva nyaya dzaMwari, vaiziva mutemo, vaiziva nzira dzaMwari. But murume uyu wanga ari murume wechitendero. He was not a Christian. Wanga asina ukama naMwari, wanga asina ukama naJesu. Wangori murume waiziva zvinoda kuitwa, but asina ukama naMwari wacho. So mukadzidza unoya kuna Jesu usiku, wangaona chimiro chaJesu, wangaona Jesu maitiro ake. Kuti murume uyu wakasiyana neboka reSanhedrin,
wakasiyana neboka revamwe vatungamiri vemakereke. So unobuya kuna Jesu usiku ndomva kuti rabhi, tinoziva kuti muri munhu wakabva kuna Mwari. Hakuna ungaita mabasa aya amunoita kana Mwari asinaye. Unobuya kuna Jesu achida an explanation yesimba raJesu. Inzwai vana vaMwari, nyaya dzaJesu hadzidze kuexplaina simba raJesu, but ndedze kuexperience the power of the gospel, to experience the power of Jesus Christ. Ndochaileka pana Nikodima, waida an explanation asingazivi kuti aiwa explanation ayumponesa. Chinomponesa is to experience the power of Jesus Christ. Vazhinji vari muchurch havasati vaexperience simba raJesu rekuponesa. So unobuya kuna Jesu. Jesu unomutsanangurira kuti my friend, let me tell you, uri mukuru wavaJudha, uri rabhi, unopinza church, but iwe denga upindi. Hallelujah. Loziva church yanga isingatangi kana Nikodima asati asvika. Nikodima wanga asingapindi church, waipinza vanhu church. But achipinza vanhu church kudaro, wanga asina ukama naMwari. Panosangana naJesu ndo panoudzwa chimiro chake zvizere. Let me tell you my friend, right now unogona zviona semunhu ari right. Right now unogona zviona semunhu wakaperera pana Mwari. Chikonzero hausati wasangana naJesu. Paunosangana naJesu ndo pachaona kuti nyaya dzako hadzisati dzatanga. Ndo pachaona kuti hausati waperera pana Mwari. Asangana naJesu kudaro, Jesu anomubudza, shamwari yangu, iwe denga upindiwe kana wasina kuberekwa nemvura nomweya. Panotaura pfungwa yandinoda ndepana verse 6. Verengai munhu waMwari. Inzwai kuti Jesu anoti chi kuna Nikodima pa verse 6. Verengai tinzwe. Verse 6. Terera verse. Chakaberekwa nenyama. Jesu unodza Nikodima kuti chakaberekwa nenyama inyama. Chakaberekwa nomweya. Uye chakaberekwa nomweya mweya. I like the point. Inzwai vanhu vaMwari. Christians are not made, but they are born. MaKristu anoberekwa. Vanoberekwa nei? Vanoberekwa nomweya. Bhaibheri rataura kuna Nikodima, waudzwa chinoberekwa nenyama inyama, chinoberekwa nomweya mweya. Mwari watinonamata ndi mweya. Bhaibheri rinoti vanomunamata vanofana kumunamata mumweya nomusvokwadi. Kana tisatara vanhu vomweya tonamata Mwari nenzira isiyo. Saka pano unobudzwa mukomana, chinoberekwa nenyama inyama, chinoberekwa nomweya mweya. Vanhu vose, the whole of humanity, we are born victims of our own nature. Tinoberekwa tiri muchitema, tinoberekerwa mumbereko yechitema. Zvose zvatinoita zvinoratidza chimiro chedu zvizere. We are born sinners. We are not made sinners by committing sin, but we commit sin because we are sinners by nature. Chatinogona sevanhu nemhaka yekuberekwa kwedu kubudisa chitema. Halo, kubudisa chi? Kubudisa chitema. Nemhaka yei? Nokuti ndo zvatiri. We are sinners by nature. Chaona, a mango tree does not produce mangoes to prove that it's a mango tree. It produces mangoes because it's a mango tree. Saka isu tinobudisa chitema nokuti ndo chiri matiri. Saka Nikodima unobudzwa chinoberekwa nenyama inyama, chinoberekwa nomweya mweya. But Mwari wokudenga ngavavongwe. Bhaibheri rakazara nemasolutions ekugadzirwa kwomunhu naMwari kuti asvike panodiwa naMwari. Mwari vamataura in parables, vamataura munziyo, vamataura mumapoems, vamataura in prophetic visions.
vaitaura nenzira dzakasiyana-siyana kuti munhu awane paanowisisa kuti anoponeswa sei. So mukadzidza bhuku raMatiyo chapter 16 verse 24, ndoziva vhesi rosi pairi, ndorati muriterere zvakanaka. I want you to follow me closely on this one. Musarashika vatendi, hati mhanyi, toda kuti nyaya yedu ibude zvakanaka. Verengai munhu waMwari. Verse 24. Inzwa. Zvino Jesu akati kuvadzidzi vake. Jesu, ndodani muone audience. Tarirai audience ya Jesu, vadzidzi, the disciples. Wakati kudii kwavari? Kana munhu achida kuuya shure kwangu, achida kuuya shure kwangu, ngaazvirambe, asimudze muchinjikwa wake onditevera. Why can't you say amen? Ndodani muone audience yedu, vadzidzi. Jesu unovati kana munhu achida kuuya shure kwangu, ngaazvirambe otakura muchinjikwa wake onditevera. Jesu angavona kuti kamuteverero kevadzidzi hakazi kekundida, but ndekekutsvaka mabenefits kwandiri. Varipo vazhinji nhasi vanonamata Mwari because vanoda mabenefits aMwari, havadi Mwari. Saka Jesu unozviona muvadzidzi kuti mateverere evadzidzi haasi eruponeso, mateverere evadzidzi haasi at the kingdom of heaven. Vari kutevera Jesu with an earthliness mind, vari kutevera Jesu nepfungwa dzakazara nyika. Jesu akazviona ndobva avaudza vadzidzi, kana mada kuuya shure kwangu kunditevera, chokutanga zvirambei, chechipiri take up your cross and follow me. Hallelujah. Vadzidzi vari kuudzwa naJesu, pfungwa yatoda kubata panguva ino ipfungwa yekuti takurai muchinjikwa munditevere. Jesu wairevei achitaura pfungwa iyi? Apa mukadzidza Jesu angasati afa pamuchinjikwa. So zvazvinoreva the cross was irrelevant to Christianity, nekuti Jesu paitaura pfungwa iyi angasati afa pamuchinjikwa. Saka muchinjikwa wanga usina anything whatsoever to do with Christianity. Asi Jesu anoti kana mandida, mada zvekuuya shure kwangu, takurai muchinjikwa monditevera. Jesu wairevei? And remember, muchinjikwa uchigadzirwa haunei nezvekunamata Mwari. The cross is not an emblem, or was not an emblem of Christianity, but it was an emblem of mockery and death. Saka Jesu ari kuti kana mada kunditevera, vadzidzi, takurai muchinjikwa monditevera. Wasada kutevera Jesu ndo nyaya iyi. Nyaya yekutanga kana wada kutevera Jesu, panotangira nyaya kutakura muchinjikwa wotevera Jesu. Kana izvi zvisina kuitika kwamuri mhaizvi, baba, kana zvisina kuitika kwamuri, hamusi kutevera Jesu, muri kumutevera for earthly benefits. Wairevei Jesu? Toda kutatamura nyaya iyi. Mirai tinzwe pana imwe nzvimbo paakaitaura futi pana Mark chapter 10 verse 17. Jesu anobva kublesa vana, apedza kublesa vana, mufana anomhanya achiuya kuna Jesu. Waitoziva kuti Jesu unonamatwa, uye waitonamatavo unonopfugama pamberi pake, ndomva ataura zvinotevera. Verengai munhu waMwari, ndomva ati chi? Verse 17. Inzwa verse. Zvino akati achibuda kunzira, eka mumwe akamhanyira kwaari akati, akapfugama pamberi pake, akabvunza. Ndomva abvunza achiti, ndomva ati chi? Mudzidzisi wakanaka. Unobvunza mubvunzo wakakosha. Inzwa. Mudzidzisi wakanaka, ndinoitei kuti ndigare nhaka youpenyu husingaperi? Amen church. Unobvunza mubvunzo wakanaka asi wakaipa amupo. Amunondiwa? Waindati wakanaka asi wakaipa. Pfungwa dzine mufana uyu ipfungwa dzekuti nyaya dzoruponeso ndedzekushandira. No. Salvation is by grace. Ruponeso
inyaya dzenyasha, but mukomana waida ruponeso rwokushandira, waida ruponeso salvation by works. Nyaya dzekuponeswa hadzisi dzemabasa ako, but inyaya dzenyasha dzaMwari. Saka mukomana unoti ndoitei kuti ndiponeswe. Jesu akati chi? Verengai. Jesu akati kwaari, inzwa mhinduro yamuponesi. Unondidzireiko wakanaka? Hakuna wakanaka asi mumwe chete iye Mwari. Famba. Mirayiro unoiziva inoti. Jesu anobva ati mirayiro unoiziva inoti. Usauraya. Usaita upombwe. Usaba. Usapupura nema. Usanyengera. Kudza baba vako na amai vako. Mirayiro ine 10 yose. Ndomva ati chi? Akati kwaari. Mudzidzisi izvi zvose Jesu izvi ndakazviita kubva pabuduku hwangu. Mfananga ino ukasha. Zvose izvi silabhasi yamandipa Jesu ndakapedza. Ndoda silabhasi yepamusoro. Ndakaipedza iyi kubva pabuduku hwangu. Jesu anobva ati chi? Jesu akamutarira akamuda. Jesu akatarira mukomana akamuda. Waikandise amen. Mira itinakidzwa apa. Jesu unopa mukomana zvaiziva kuti ari zealous mukuita izvi. Ndomva azvitaura. Mukomana akati izvi ndakaita kubva pabuduku hwangu. Jesu unotarisa jaya ndokurida. Hausati wambodiwa naJesu iwe. Jesu kana akuda hakuvanziri nyaya yekuponeswa. Amutarira akamuda. Ndomva amuti chi? One thing thou lackest. Waikandise amen. Verengai muwe. Ndomva amuti chi? Akati kwaari. Ndomva ati kwaari. Unoshayiwa chinhu chimwe. One thing thou lackest. Enda unotengesa zvose zvaunazvo. Unotengesa zvose zvauinazvo. Upe varombo. Wopa varombo. Uve nepfuma kudenga. Ugouya unditevere. Dzirai pazasi. 22. Asi wakasviba mwoyo neshoko iri. Akaenda neshungu. Ipapo Jesu akuratidza mufana zvaanoleka. Wangazire Christian mufana uyu. He was an impositor. Akumubudza kuti iwe mira ndikubudire pachena kuti you are not a Christian. Hausati wakwana. Inda unotengesa zvose zvauinazvo. Wopa varombo. Woya shure kwangu wonditevera. Mfana akasviba mwoyo neshoko. Asviba. Kati aiwa. Inyaya hiti. Jesu aida kuratidza mukomana kuti my friend, you are not yet a Christian. You are just a religious person, not a Christian. Hausati wa mukristu. Hausati wane hupenyu hutsva muna Jesu. Saka mukomana audzwa unoenda akatsamwa kwazvo. Chikonzero mukomana aifunga kuti ruponeso inyaya yemabasa. Aiwa. Ruponeso inyaya yezvatakaitirwa naJesu tozvitenda zvoraramika matiri. That's salvation. Saka mukomana unoudzwa enda unotengesa zvose upe varombo. Mukomana unotsamwa taiwa nyaya hiti. Anditi ndoda kuti muunzwe mubhaibheri rechirungu zvaanotaurirwa naJesu. Paanonzi enda unotengesa zvose anonzi chi? Verengai nechirungu. Ndoda kuti muone zvinoudzwa vadzidzi. Ndo the same statement rinoudzwa mukomana. Ndo the same statement rinouya kwatiri nhasi kana tada zvekutevera Kristu. Many of us, we are connected to churches and denominations, but we are not connected to Christ. Inzwai zvinoudzwa mukomana. Verengai munhu waMwari. Verse 21 anonzi chi? Verse 21. Inzwa. Then Jesus beholding loved him. Jesu akamutarisa akamuda. And said unto him, Nobati kwaari. One thing thou lackest. Go thy way. Go thy way. Sell whatever thou hast. Everything that you have. And give to the poor. Give to the poor. And thou shalt have treasure in heaven. And come take up the cross and follow me. Take up the cross and follow me. No patiri kuda. Vadzidzi vanoudzwa. Vakomana. Kana mada kunditevera. Take up your cross and follow me. Komana anoudzwa. Come,
take up your cross and follow me. Jesu wairevei ndopatiri kuda kutsika. Wairevei nemaka kuti muchinjikwa wanga usati wavapo. Muchinjikwa wanga usina anything nekunamata Mwari. Chavaiziva vadzidzi nevanhu venguva iyoyo vaiziva the purpose and the function of the cross panguva yakagadzirwa muchinjikwa nemaroma. Vaiziva basa romuchinjikwa. Saka Jesu mukugadzira vanhu kuti vakwane kupinda denga include the cross muequation. Chandoda kuti muzive vana vaMwari ichi chinhu chibatei. Nature yedu yatambotaura kuna Nikodhima kuti chinoberekwa nenyama inyama, chinoberekwa nomweya mweya. Chakaberekwa nenyama ichi chinonetsa. Ndo problem yemunhu iyoyo. My problem yenyu haizi yezvamunoita asi panobva zvamunoita. Hallelujah. Kana orapa usarapa masymptoms, rapa chikonzero chaita musoro uteme. Saka nyaya iripo inyaya yekuberekwa kwedu. Tinoberekwa nemhodzi yechitema mukati medu. Saka Jesu unoudza vadzidzi kuti mhodzi iyi inopera koga kana matakura muchinjikwa manditevera. Let me explain ipapa tobva tavhara. Ndoda kuti munzwe, let me say this in low levels of decibels. Inzwai church, inzwai vanhu vaMwari. Mwari vanoregerera zvatinoita asi panobva zvatinoita aparegerereki. Ndodzokorora. God can forgive the manifestations of our nature, but he cannot forgive the nature itself. Why? Because our nature is unpardonable. It cannot be forgiven. Hairegerereki. Nokuti Mwari vakaregerera nature yedu inoramba ichibudisa. Vakairegerera inoramba ichibudisa. Nekuti problem hazvisi zvabudiswa. Ngaendiuye kwamuri kwamunohwisisa. Mai baba, problem haisi small house. Problem haasi makuwa. Problem hakusi kunyeya. Ndepari kubva izvozvo. Saka Mwari havadi kudhila nemakuwa, havadi kudhila nekunyeya. Vanoda kurapa the source. Hallelujah. Vanoda kurapa chi? Source pari kubva izvozvo. Saka chionai, the only way God can deal with the source is to kill the person and create a new person. Zvakaitwa matiri nechitema hazvigadzirisiki. The only way kugadzira zvakaitwa mumunhu nechitema kuuraya munhu wacho, Mwari osika munhu mutsva. Saka Jesu achitaura nyaya yekuti ateverwe nevanhu vanoda kumutevera, ndo nyaya yaibudisa kuti vakomana, kana mada kunditevera takurai muchinjikwa wenyu monditevera. Kutakura muchinjikwa zvakunoreva, listen to this. Panguva yechiRoma munhu waiti kana atadza apandukira society, aita mhandu yesociety, akondemiwa kuti afe, waitakuriswa muchinjikwa. Wotsenga muchinjikwa wako, wonanga nemuchinjikwa wako kunzvimbo yokunofa. Chauri kuparidza wakatakura muchinjikwa, uri kuti ndatadza, ndadarika murayiro, and I'm worthy of death. Hallelujah. Saka Jesu achiudza vadzidzi, ndofungwa yaifana kupinda muvadzidzi, kuti muchinjikwa unotakurwa nemunhu adarika murayiro. Muchinjikwa unotakurwa nemunhu anofana kunofa. Ndofungwa dzaipinza muvadzidzi, kuti vadzidzi, bvumai kuti muri vatadzi, ende bvumai kuti makunodi makunofa. Saka munhu iwe neni tisaifana kutakura muchinjikwa wedu physically takananga kunofa, tofa physically.
but Jesu akatida. Why can't you say amen? Jesu akatida nyika isati yavambwa. Jesu akati aiwa baba vanhu havanganofi, regai ndinofa panzvimbo yavo, a substitutionary death. Regai ini ndinofa. But Jesu wanga asingagoni kutakuriswa muchinjikwa asina kutadza. Abadati mupabata kuti Jesu atakure muchinjikwa waifana kudarika murayiro. Kuti Jesu atakure muchinjikwa waifana kuva mhandu yesociety. Saka wakaverenga bhaibheri rinoti Jesu wakaitwa chitema. Philippians chapter 2 verse 5 inoti Jesu wakaitwa chitema. Christ was made sin for us so that we can be the righteousness of God in him. Jesu paakaitwa chitema, Isaiah inoti he was numbered with transgressors. Why can't you say amen, church? Angoitwa chitema Jesu, he was numbered with transgressors, and angodaro he was now worthy of carrying the cross. Saka Jesu oneswa zvinhu zvedu zvose pamusoro pake zvazadzwa. Angonzagwa chete ndomva anhambiwa nevatadzi. Wangava worthy kutakura muchinjikwa. Unotakuriswa Jesu on behalf of us. Akananga uKalvari kuti anofa. Ndoda kuti mubate point iyi. Jesu paaifa pamuchinjikwa, isu takafa tiri maari. Ndodzokorora. Kristu ari pamuchinjikwa, the whole humanity was in Christ. Sa Adamu paakadya muti kuEden, vanhu vose vakadya muna Adamu. Jesu paakainda pamuchinjikwa achinofa, vanhu vose vakanofa muna Kristu Jesu. That's why Paul achinyora kuna Galatians chapter 2 verse 20. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Handisisiri ndorarama, asi Jesu unorarama mandiri. Saka Jesu achifa, ini ndakafa ndiri maari. Waifa ndiani? Munhu wekare. That old nature, munhu wenyama, ndiye airoverwa pamuchinjikwa. Regai munzwe vaRoma chapter 6 verse 11 zvairotaura. Romans chapter 6 verse 11. Unzwe kuti takafa. Verengai munhu waMwari. Likewise, reckon ye also yourselves to be dead indeed. Hallelujah. Unto sin. Likewise, reckon yourselves to be dead unto sin. Naizvozvo nemivo muzviti makafa. Halo, muzviti makaita sei? Makafa kuchivi, asi muri vapenyu kuna Mwari muna Kristu Jesu. Mwari vanotigamuchira kudenga in Christ Jesus. We are accepted in heaven in the beloved. Pasina Jesu hapana kugamuchirwa kwedu. Saka Bible rati muzviti makafa. Ndodzokora ndodoti mubate fungwa iyi. Handizoti ndokuudzai sei. Bible riri kuti mai baba musikana mukomana zviti wakafa. Ndoda kuti titsanangure papa. Zviti wakaita sei? Inzwai. Imi munoparidza vhangeri vanhu vakafa zvine simba imi. Ndokuvhunzai. Munhu akafa achiri kukwanisa here kuita zvaaita? Toti yanga iri mhombwe, yanga iri mbavha, wairoya, wafa. Achiri kukwanisa kuroya here? Achiri kukwanisa kuita upombwe here? Achiri kukwanisa kuba here? Hachakwanisi. Nemhaka yei? Nekuti wafa. Satan haagoni kushandisa munhu wafa. I like this point. Hallelujah. Kana ukafa nhasi iwe, Satan haagoni kushandisa. Anogona koga kukushandisa kana uri mupenyu. Saka Bible rati imi zviti makafa. Kana usingadi kushandiswa naSatan nhasi, reckon yourselves dead unto sin.
zviudze kuti wakafa. Onai miracle yeshoko raMwari. The only miracle with the word of God is to believe it. When you believe the word of God, it becomes real in you. Rotanga kurarama zvarataura mauri. And faith establish obedience. Pasina faith, don't talk of obedience. Adam kuiden wakatestiwa faith yake. Pakangolusa faith in the word of God, yakaita lead into disobedience. Saka if we have faith mushoko raMwari, rotanga kurarama zvarataura matiri. Saka ratiudza kuti reckon yourselves to be dead unto sin. Ndakamira pano kudai ndotozvidza kuti ndakafa. Every day ndichimuka ndozvidza kuti ndakafa. That's why mapostora Paul achiti I die daily. Paulo daily achimuka aizvidza kuti ndakafa. Satani hagoni kushandisa chitunha. Hallelujah. Satani hagoni kushandisa chi. Maidambudziko zvamunoita haisi problem yekuti hamuna mati zvine simba. Dambudziko nderekuti hamuna kufa. Saka the devil can use you because you are still alive. Saka munhu wafa Satani hagoni kumushandisa. Ende kana tafa Kristu anosika munhu mutsva. Wakandise amen. Mukadzidza bhuku raVakorinde rinoti iwe benzi hauzive here kuti chaunodzvara hachimeri kana chisina kufa. Ukafutsira mbeu muvhu kuti ibude iri mbeu nyuwani inofanira kutanga yafa. Kana yafa yakubuda mbeu nyuwani ine zvibereko. Hallelujah. Same in Christianity. If we want to live a new life in Christ Jesus, we ought to reckon ourselves dead unto sin. Then tomukata zvisikwa zvitsva totanga kubereka zvibereko zvekururama. Wakandise amen. Regai munzwa kuti chinopeta pana chapter 6 dzavaRoma verse 4 inoti chiverengai munhu waMwari. Verse 4. Verse 4. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu. Bible rati naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu. Mirai tingotaura izvi in passing. Kana munhu achibhabhatidzwa, Bible rati ari kuvigwa. Hakuvigwi munhu mupenyu, kunovigwa munhu wafa. Hallelujah. Kunovigwa munhu waita sei? Saka when people are being baptized, it's burial. Nemhaka yei nekuti munhu wafa. Wafa papi? Wafa pamuchinjikwa muna Kristu Jesu. Jesu paakafa ini ndakafa ndiri maari. Ndikatenda izvozvo I've got a right to be baptized. Ndakunovigwa. Regai nditaure izvi futi makateerera muhwisisa. Miracle is not in water. The miracle is in death. The life exchange was not in the grave. The life exchange was at the cross. Jesu paakapuwa zvangu zvose, akandipa zvake zvose. Jesu akanofa nezvangu zvose zvikaparara pamuchinjikwa. Indikasara nezvose zvaKristu. Saka mumvura ndakunovigwa. Andi ndikadzirai nefestivhari munhu waMwari inoti chi? Kuti saiye Kristu akamutsa kwababa nokubwinya kwababa, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Haleluya. Kana pasina kufa pana rumuko. Haleluya. Kuti pave nerumuko panofanira kutanga pafiwa. Saka kana tikafa tichafanana naJesu pakumuka kwake. Jesu parumuko hwake waiparidza kuti ndakurira chitema. Vose vachakurira chitema, chero vakafa vachamuka parumuko. Haleluya. Saka Jesu kumuka kwake kuri kuparidza kuti wakurira chitema. Dzirai nefesi. Nokuti kana takava vamwe naye takafanana naJesu parufu rwake, tichadaro pakumuka kwake. Dzirai nayo. Tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare uyu wakarovererwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Haleluya. Wakandise amen. Kuti munhu wedirai munhu waMwari, munhu wekare
waroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naJesu. Jesu paifa, munhu wekare waitiitisa zvivi ari matiri waifa. Handiti Bhaibheri roti kuti muviri wezvivi ushayiwe simba. I like this point. Inzwai mai vana vokumusha, inzwai. Muviri wezvivi unoshayiswa simba nekufa. Mai tifirei mugume makuwa, tifirei mugume zvakaipa, tifirei Satani ashayiwe chekushandisa. Saka tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye, kuti muviri wezvivi ushayiwe simba, tirege kuzova varanda vezvivi. Saka munhu wafa hachisiri muranda wechitema, nekuti Satani hagoni kushandisa munhu wakafa. Haleluya. Dzirai nevhesi munhu waMwari. Nokuti wakafa waruramiswa pazvivi. Zokorai ipapo. Nokuti wakafa waruramiswa pazvivi. Nokuti wafa waruramiswa pazvivi. Dzirai nayo. Zvino kana takafa pamwe chete na Kristu, pamwe chete na Jesu, tinotenda kuti tichararama pamwe chete naye. Pamwe chete naye. Wakandisei amen. Vakafa pamwe chete na Jesu ndo vachararama pamwe chete naye. Jesu akurarama mukati mavo. Inzwai, munhu anenge orarama mukati medu, his nature can recoil against sin. Orarama matiri unosema chitema with a perfect hatred. Ndonzira yoga yekusema chivi mai. Ndonzira yoga yekusema chivi. You are an elder, but you still have a small house. Don't worry, my friend. But small house is not a problem. The problem is your nature, because hausati wafa. Uri muchurch, but unevakomana 21. Dambudziko havasi vakomana. Dambudziko musikana hausati wafa. Ukafa anotanga kurarama mauri anogudza atoita mukomana 1. Uye hativati naye kana tisati tarohwa. Haleluya. Tendera Jesu ararame mukati mako. Anogona kurarama koga nekufa. Watenda kuti wakafa kwa paari kwa muchinjikwa. Jesu anoda kutanga upenyu pasina upenyu. Anoda kutanga kurarama his own life in you. Upenyu hunogamushirika pamberi paMwari. Vanhu vaMwari, upenyu kwa Jesu no upenyu usina chitema. Saka iye Jesu uyu akatanga kurarama matiri. Mwari pavanotiona vanoona Christ in us, the hope of glory, then we are accepted pamberi paMwari in the beloved. Saka inzwai, in closing, ndonzira yekutanga kutevera Jesu. The first step yekutevera Jesu ndekufa kuchitema. Kana tafa, Satani hachagoni kutishandisa, nekuti Satani hagoni kushandisa munhu wakafa. Then kana zvadaro, Kristu otanga a new life in us. Life inoita respond kuzvinhu zvekudenga. Life inoteerera kutaura kwaMwari. Then totanga a heavenly life, a heavenly journey with Christ Jesus. Hausi munamato wenyu here mai? Hausi munamato wenyu here baba? Hausi munamato wako here jaya? Hausi munamato wako here mwanasikana? Kana uri munamato wako, tenda kune zvatataura. Zvinova a reality in you. May God bless you all. Bangisa Jesu hana chitema, hupenyu wake iwo wapi weni, hupenyu wangu unane chitema, iwo wafu kwane wake kuchena nofukitwane hupenyu wake indozo zivahu hupenyu wese hupenyu wangu iwo wechitema ona wafu kwane wake kuchena shironda
tama Shakatuka Wewa Yaunocha Okufukizwa Nemwi Jesu Hupenyu wake dozo zilahu Hupenyu wese Hupenyu wangu wechitema wafukwanewa Dona kuzira Rusununguro Jesu ondipa Ngochena Na ikashira Yangu ndarasa Intilopeka Ndofukizwane Hupenyu wake Indozo zivahu Hupenyu wese Hupenyu wangu wechitema wafukwanewa wake uchena Tazorerwa nerufo rwako tarurambizwa nemitenzi Dayereswa Inzirenyu Indozo kashira Miriyenyu Ndofukizwane Hupenyu wake Dozo ziva Wechitema wafukwanewa keuchena Ndofukizwane Hupenyu wake dozo ziva Hupenyu wese Wechitema wafukwanewa
chitema wafu kwane wake uchena pamchinjiko pane hupenyu Jesu atinditarise pasine fumangezenando amberindo wona zakanaka mune hupenyu mukutarisatarisao muchinjiko Jesu iye akanyemwerera kutilawa mumatambuzo muchinjiko unondisimbisa mune hupenyu mukutarisarisa muchinjiko Kristu hupenyu wakanaka kutarisa Kalvari dino zatarisa mchinjiko ndosimira muchinjiko hakuna anazaputika panosimira simbaredenga mune hupenyu mukutarisarisa muchinjiko hupenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune hupenyu mukutarisarisa muchinjiko hupenyu wakanaka kutarisa Kalvari hupenyu wakanaka kutarisa Kalvari hupenyu wakanaka kutarisa Kalvari kana ndiri mutazi Jesu akandifira wakafa kuti ini ndichagara kudenga sena wani pamuti jinopona na Jesu harudororwa Jesu runopinda pamsoro runotamasenyanza runogara narini rudorwakandiwona apondiri kusada kana ndiri mutazi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa jene urombo wangu ne hupenyu ne moyo Jesu anochengeta ne hupenyu ne
anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta. He